Mabhinya woye! Mabhinya woye! Ngozi inoshupa sei? Ye? Rwadziwi bawa. Ah, kuuraya munhu hachisi chinhu chakanaka ba. Vamwe vanofunga kuti ukauraya munhu unogona kupfuma, ropa remunhu haripfumisiwa. Asi chiripo kwechoti munotambudzika kwenguva refu. Ndochibondora, ndochibondora tete. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora tete. Ndichaisa iwewe mukati. Ndijoka. Bosi, umwe mbani. Tsvakire futi rimwe svikiro diki. Tsvaka futi yechidiki. Mukoma Solomon, kasika iyi yakutopinda yanguwa yenyu. Right. Pachinguva chidiki ndakupendera nekupedzisa. Ndizvoka? Kuti murione kupairwa kaya katadza ndizvoka? Eh. Chigare pasi makanyarara. Ipani mwana uyo mukaka imwe. Magara pasi here mese? Pamusoro iyi takuti mhuri yakatadza isvike panguva yekuti iende kochipairwa ndizvoka asi tozviziva kuti tikatanga mukatanga mapairwa musina kubhadhara zvinhu zvinodiwa zvepanapa hapana saka tikasimuka panapa ndizvoka ndangoita kuti buwa rese rizive mambo wazvizive nyika yese izvizive tikasimuka panapa mhuri yekwakupemba muri kumhanya futi kudzokera mumba hamunoti mumba menyu mamuri kuenda mamunoitira zvepfuma yenyu nesirivha yemari dzenyu ndemupi kakakakaka mapiwa zvinhu zvenyu ndizvoka zvobva zvabatwa neari kubata ndizvoka patabva ipapapo imimi muchingopedzerwa kuti pe kopaira vanhu tawirirana vanhu vachipairwa kuzoronga yenyu kwepfuma yenyu aiwa kwakuronga kwenyu aya magandanga anenge akuita chipakapaka chekurongedza tunhu twawo kuti aone kuendepi aone kuendepi kumisha kwani pasine magandanga Mabhinya woye! Mabhinya woye! Ngozi inoshupa sei? Ye? Rwadziwi bawa. Ndiri kundodawo hwani munhu anotaura kutambudzika paaita nengozi anonyatsa kupupura anonyatsa anyatsa kuswinyiwa anyatsa kubvuma shuwa kuti varumeka ngozi tabvuma aripi hwani uya uriwe kwani Good. Uya upinde pamucheni. Umbo uudzewo nyika newamwewo ari kunze kwenyika newamwewo wada kujoiniswa chirongwa chekuita ubhinya. Kuremerwa kwamaita nekutambudzika kwamaita nematambudzikiro amaita muchidimbu sangana nemhuri. Eh, ndingati pamusoro yamadzadiwa. Ndakupupura pamusoro penyaya yengozi. Ah, kuuraya munhu hachisi chinhu chakanaka ba. Vamwe vanofunga kuti ukauraya munhu unogona kupfuma, ropa remunhu haripfumisiwa. Asi chiripo kwechoti munotambudzika kwenguva refu. Chinonyanya kundibata inyanzvadzi dzangu. Vanhu ukavaona havasi vanhu vanoshoreka apa. Vamwe vacho vari mudzimba dzavo akutogara iri herere herere chaiyo kutodzingira nevarume vacho. Tochaziva kuti zviri kubva papi. Asi takazorekura papa paya kuti ah no inyaya yengozi. Especially sekukupemba. Ah, yashungurudza. Hanzvadzi dzedu mumisha umu rugare hamuna. Dzimba dziro dzikauya nhasi waterwa, mangwana wadzokera, mangwana wauya, mangwana wadzokera, mangwana wanerwa, mangwana wazi kumba kwenyu kwakazoti zvakati. Kutukwa hakuperi. Kuzobva pazuva renhasi kubva musi takauya panapa nhasi takangogara izvozvi zvimwe zvimwe maminda zvatopera kutofa vana vatakanawo panapa muzvakawanzara mwarudya makoko asi kuti tisumuka hatisumuki bangoti takatotadza ende takatadzirwa ngavanhu vakafa vamwe wacho vamwe wacho vakatibvunza kuti ndikasiya zvichasara zvakanaka ah, hama dzadiwa ngozi yanomira zvakanaka ngatirarame nechiziya zvishoma zvainazvo izvo zvezvo zvakakupa mwari izvo zvoshanda nezvo zvezvo tisazonyeperana kuti ropa ndiwopfumisa haripfumisiba ndatenda Mangozvinzwirawo pandinotaura inini chiremba kunonzi aiwa ifevha yachiremba nekuti anenge ari kukurudzira kubasa kwake kana kuzvitsigira anenge akanaka mwana iri yerobhoni asi achibatira murume banga mumba mandozvinzwawo imi mune makatogara pabhenji kuchaja kuti matekenya ndebvu 7000 eh, werenga nhungo 8000 25 eh, mombe dzinotsika uku murume ari kubatirwa chii murume akuti akatariswa so kanenge kari kapfupfupi kari kasiponono but kana kupemba agara soka chine chakadai so uchiraitwa uchidonedzwa chandafarira parunhoroondo yenhasi kana kune dzimwe hama dzerudzi rwenyu dziri kuramba mai wakapa umbowo mukawabvunza gore ravakatanga kuona kupemba wari kogarira kana hawo vanhu vakataura kuti mukotsanjera chiremba unoripisa feki unodini dini kana yanga iri feki yangu chakazoita kuti mai vari kogarira kumateneti vaone kupemba chinyi pane musikana umwe ane ndebvu so shamwari giant song anotaura ndakabudirwa nakupemba aripi shamwari yangu ah, haana kuzopairwa akapupura zuro apo ndakabudirwa handizi kuti gore ripi handizvo wakawanda wakasangana naye wari panapa wairota sekuru kupemba wachimuona mudzimba dzavo simudzai maoko tione simudzai tione chop chop tikuona wangani apa 1 2 3 yeah kwa bambo 4 eh 5 ha muri kuona mudzinza maigwerebedzwa ko ndakanzwa kuti kune umwe akanga ari kuramba kujoinana nemi akarotesa sekuru kupemba akauya achimhanya kojoinana nemi ichokwadi here wekwamu wekwamuranganwa ndizvo ndiani muri wekwani akasanganidzana naye munhu iye akasangana ati ati sachi akasangana sekupemba wakatoroteswa mumusha izwi rakangouya richiti enda waite zviri kuita wamwe pakuripa kwatiri kuita sekupemba wana muranganwa tinotenda oraiti muranganwa nachirinda yakasiyana ndizvo ka imi ndimi wanani uya kuno iwewe mazosvika ndine mashoko ndosiya ndakuudza musazotambe nengozi yekwakupemba muchiita utsotsi munopera ita kuti wadi musazotambe nengozi yasadi muchiita utsotsi munopera musazotambe nerudzi rwekwana kwambana muchiita utsotsi narwo muri kuuraya nekuurayiwa munopera madzinza aya ane uriri huri muropa muruzwa udzai wana wenyu avo ndiri kuyambira imimi semunhu mukuru kune vamwe vana venyu varamba kupinda apa nemazuva ekupedzisira nemwana anga akagadzwa isusu taakuti taakukumura joki ari kutiza panapa kufurirwa nedzimwe shamwari dzakasvipa maoko dziri kuti ngatidhirike. Chamusiri kuziva ndechoti muri kukomborerwa kuti muri kurumurwa kuti A and B. Wachasara wari muovhoni. Wanobuda buda mudziwa kuri chii? Nyaya yemudhara panapa yakaparirwa nekuda kwetumasitoro turi apa. Makazoita senyi kumasitoro? Ah, kwakazogadziriswa kusako kamari kadiki. Kwakazogadziriswa? Eh, zvese zvakaiswa mawindo marata zvese zvakagadziriswa. Alright. Basa padiki apa pasina pressure yakanyanya. Oh. Eh. Asi muri kuwirirana mifambidzana henyu zvakanaka. Kuwirirana maningi. Good. Tinotenda kukonzwa. Imimiwo kana mamunotanatana kuti ndwadze kuri kupemba mune tuzvigayo vana murangano muningi. Eh, tinatwo. Twamanga makaisawo sekuri kupemba. Ndizvo zvizvo. Turiko? Turiko. Munazoita kuti tupumhururwe tufumurwe. Ndaa mukasatufumurisa ba. Hoi, bye bye. Sekuru, sekuru, itai kuti vana vacho vane zviga izvezvo vari kuramba. Tsoka. No problem, imimi ndatoudza imimi baba. Tsoka ndine ndine nyaya bichi. Tsoka ndingadare kuti basa rimubata mubata basa rakakura. Tiri kutorwadziwa panapa. Vamwe vari kuti hamusi kubata basa ba. Ichi tiri kugutsana mubata chii? Basa. Mazatsoka. Tine vakomana two vari kuvhiringidza musha medu muno. Vamwe vakabetserana waya waya. Ivo tiri kukumbira tsoka pakazara ndopana kuti pirizi tsoka itai magetsi. Tatambudzika nono. Itai magetsi. Enda ngotobvisa kuti hamubiri kokupemba. Asi tabira nhasi. Itai magetsi mbamba wambono wega. Tsoka mutibatsiro mhuri yekuti mhuri isununguke vakomana iwawo vambopinde magetsi ndiri kumbira tsoka Right, tinotenda. Zuva nhamo kusangana nayo. Mazvita henyu baba. Handiti muri kungozvinzwawo. Ndine wakandibhechera wamwe nemabhazi wamwe nemotika wamwe nei wamwe nei wamwe nei. Asi chisi hachieri musi wachaita sei? Asi chiri kundinakidza muwapwere umu mune tukuratu. Mwari komborera Mwari Jesu Kristu Jesu Mwari komborera Jesu Kristu. Bere rasvika kupedza henyu nguva. Muchararama muchidai. Muchamhanya pasingadi ku ndazvinzwa baba ini hangu ka ndinozviisa kuna mwari newafi kuti wafi itai basa wakatadzirwa nhubu muri kudziona wanonzwisa muri kuvaona wafi basa sebasa mudhara gibi basa sebasa kune nhubu dziri kuramba idzo itai zvinoonekwa zvinogara zvakadaro kana kumboitika right pane umwe murume wandaona panapa anobva pasi kwamurara uko aripo so mwe mudhara uripi uripi ndichimhumbwe ndiwani kubare ndinoda kuti ndikuonesei kuti pamusoro iyi wore ndingatipupurei pamberi pamwari nyika ino murume akasiya makirashi maisamuona achifamba nemakirashi mamuzivi here hamuzivi here hambira hatina kutamba mutambo munhu ese achiona munhu haana kusimba here one uyu umwe watinaye panapa akapupura mukadzi wati ukisana nemwamuna zvazvisingachaonani ba handi example here we two Hombarume. Eh, soka. Kudzika Honde Valley ndakatanga kuuya nerudzi urwu. Ndorwandakauyira. Mushure mekunge ari kurwadziwawo nezvaakaitirwa achiurayirwa mwana, wachiurayirwa mukoma. Yes. Nenzira yakaipa. Yes. Akabhinywa nemabhinya ekwagiri. Ndekunonzi kupi? Kwenyu ndekupi kudzatsi kumabhinya akasheka? Ngekwamurara. Kwamurara. Pamurara. Nemabhinya epamurara nekuzindi. Ndatekenya nyaya yabuda pachena. Emeni. Takanzi chii baba manga murimo mumba. Tafoni yakafonwa ikanzi chinyi. Kanzi wauya koitenyi? Uyu haa inini hambondikwanisiba. Wachepa. Uyu wauya komangara nyaya iyi. Dai auya kuno kundamubaya ngepfuti. Zvino uyu wauya hake uyu haa. Wachepa. Kamukotsanjera kamwana. Kamwana haka akasumudzi nyaya yangu beni. Ndakaoma. Akapindurwa kuti chinyi nemudzimu wacho. Mamulimo. Kwanzi ah tichaona chaiko. Mangwana hasweri bo. Muswera arara kudhara. Chii chakaitika mangwana chi makuseni? Makuseni acho yoti patazozwa kuti ah mukono uya wamwa mushonga. Anga uri kupikisa uya wamwa mushonga, wamwa poison. Kwanzi ah kwanzi watakwa kuenda kuhospitari. Ah wabva afira munzira. Ari munin'ina wako. Baba munini. Baba munini ndakauraiwa. Ndatenda ndangoti muzivise nyika basi. Ndizvozvo tenzi wangu. Ewo. Saka zvavanokumbira baba ndinozvigona zviripo asi bedzi munoziva nyika ine zvombo inomirira kudenwa mukadenwa musingandosimudza musingandodini asi zvekwenyu hazvo handi zvichazviita zvega nokuti hondo dziri kubhoira mumusha menyu dzakawadini dzakawanda saka manje manje zvigwati zviri kubata okay aha fire fire mm. Mm. All right. Mm. Mm. Mazvita. Aridzai mhururu. Saka munguva diki mhuri yekwakufemba hanzi chiendai mumba handisi kuziva kuti mumba ipi mhuri yekwakufemba chiendai ikoko then mukoma soro nekabhegi kako nekabudu kako chiendai musarende zvinosarendwa muchingopedza kusarenda vanhu bva wapinda pachi pamapaidzo ini nenda uku muchipedza mapaidzo takuenekana ndakupendera kugoa karipo kacho Ndekuenda mupare wabarwei. Right. Iwe une zvaunotaura. Vakanaka weduwe, vari vakanaka weduwe, Mwari wakanaka weduwe. Hamusi kufara kama wadapairwa. Eh, Mwari wakanaka wedu we. Izwa. Moto. Mwari wakanaka wedu we. Ko hamusi kudaira mushe mushe. Handisi kunzwa bhesi. Muri kutsamwa iko kupairwa manje. Eh, Mwari wakanaka wedu we. Jehoma Mwari wakanaka wedu we. Mwari wakanaka wedu we. Wakanaka. Uye tuze iwe. Wakanaka. Zvichioma Mwari wakanaka wedu we. Ona Mwari wakanaka. Tichikunda Mwari wakanaka. Ngatigare pasi. Ya, munoona ka kunyangwe Jesu Jesu chaiko paakafamba haana kutendwa kunyika yekwake, ndizvo? Akatendwa kunyika ye, isiri yekwake, ndizvo? Naimi daika daika zvese zvainzi ndinongogona ndinogona pasina wapikisi kugona hakwaizoonekwa, handizvoba? Tinototenda nevanombotituka vachipikisa. Mwari ngaavaitire zvakanaka, asi haa chisingaperi chinodini? Chandafarira chete hondo yawarwa mukomana ndinoitenga. Munhu wandafarira wandiri kurwira ndeuyu, ndiye munhu ndarwira. Nyangwe ndikatukwa, nyangwe ndisina kufanira, asi Ishe vari kudenga, nyangwe pandinotadza ngavazondirangarire, nyangwe pandinosimudzirwa hondo dzese ngavazondirangarira kuti ndine chakanaka chandakaita. Mwana uyu ndiye akagadzwa muchikuwa aine mwedzi mingani? Mwedzi mingani? 4 years mwana uyu. Zuva rinoti nhasi ndiye ndiri kugurunurisa mwana uyu. Wamwe wese muchipairwa muchipona, ndiye anga asarudzwa kuti ave chipupuriro chenyu mese, asi tiri kumusarudza kuti akwanise kuzoroorwawo achiitawo zvakanaka, achigonawo kuchikoro, achifamba zvakanaka muupenyu hwake. Kana ruzhinji rukandituka, asi pachazokura mwana uyu Nepaachaenda achidhiraivha ndege achizororwawo, musachamuisirawo dzimwe tsvina nemhaka yekuti papakaiswa sekuru kupemba. Muregererei. Mwari ngaachimuropafadzewo. Mwana uyu azoitawo dhokota, mwana uyu azoitawo mubatsiri, mwana uyu azovewo chiitiko, ozondirangarira nyangwe paanozosvikawo paguwa rangu ndafa, kana nyika yekwangu, kana paachazoonawo mwana werudzi rwekwangu, ozongorangarira kuti baba vako, baba vako ndiye akandibatsira pasi pese. Naiya mashoko ndinodzimbikana ndichiona waduku wakadai wakaremedzwa. Haasiri ega. Wangani wakaunzwa pano, wangani wakaitirwa izvi. Muri kutozvionawo kunyangwe nemi wandinobatsira kuti ndiri kutovhikwa. Ndanga ndichiona vhidhiyo yanga ichibudapo, ndakabudirwa imwe mhepo ichitobuda yototaura kuti takutobayawo iwewe. Ndiri kurwadziwa nesoko rinotaurwa nemhepo kunzi iwe uri kutengwa nehurumende. Nderipi department ringandipe mari? Ofisi ipi inondipa mari kuti enda unoti vanhu vasaripwe nevanhu? Kutokumbirira nekuchema kuti zvinhu zvimire zvakanaka. Wari pano wacho wari kuwachiswa madhodhi. Saka toti here mwana uyo agezewo dhodhi? Kudenga ngakutiitire nyasha. Kana vari vavengiwo vari kuda kutigadzirira miseu yekuti tibayiwe tozonzi ndikupemba, midzimu yenyu nepamunonamata ndinamatireiwo. Pandinosimudzirwawo hondo, chingotiwo komboreraiwo henyu nyakahwahwa nyangwe ndisinganamati, asi kungondikumbirirawo kuti pandinofamba nedzimotikari nemhuri dzangu tifambe zvakadini? Munashe areruya. Aiwa ndapedza mudare. Jehovha tibatsire baba. Eh, baba here Jehovha tibatsire. Baba here paita chikwambo chondisvete ropa. Eh, baba Jehovha ndibatsire. Eh, nai baba paita chikwambo chondisvete ropa. Chimbonyarara. Ndinoshamiswa, ndinoshamiswa. Ishe Jesu owandire rekerera zvitema zvitema zvangu wandipa papatidzavo oh. Imi tariraiwo izwa tariraiwo Baba taidziwanepi? Taidziwanepi nyasha? Nyasha dzekunzi taidziwanepiko? Taidziwanepi dzekunzi taidziwanepiko? Izwa Kunzi mwana Pane shoko rinonakidza randa kuti nditaure. Mambo wangu batikana e, ne wachirangarira mukomana uyu nekuregerwa kwaita joka achijoinana nevamwe vachibatsirana. Mambo wangu batikana. Hanzi imimi mimba yenyu muri vangani namambo ndida kukubvisirai e, mutete wenyu e, kupairwa kwenyu mimba yenyu imimi muri wangani ndozvandanzwa kuna mama. Muri 5 eh. Saka 5 dollars ndo yamuda kuti mubatsirwe ndizvo ndo zvataurawo mambo anoda kubatsiraiwo mumhuri yenyu pakupaidzo yenyu mambo wari kukupaiwo chipo che 5 dollars munashe hareruya handi kuti ndinayo ba nguva yekunochicha handina ndiri pakubatsirana nachiremba kuti mhuri kwangu ndasaita sei ipone ende handisi kurira madhara ba dai ri madhara ari uneswa ndasingabvumi ba kuya kudare rino iri asi kuti nhau dzikurisa zera rangu avo ndicharwa mahonde muno kusvika kare kana ndichifa ndofira mahonde muno kusvika mhuri yaita sei yapona. Pachafira Mukosanjera ndopanofirawo. Panofira wese anoda kubatsira zvekwaMutasa ndopandichafirawo. Mwari mubatsiri wangu mazviita. Ndidzoserwa bamunini wapo wanga wari. Ndofunga ndine zuva randakambosangana nawo ndichivataurira nyaya wakanga wakakurirwa namukoma wavo. Ndakamutaurira murume wangu, ndakamusimbisa, don't forget zvese zvamuinazvo budisai nemavheji. Mukadzi wakanga aripo bamunini taigamba zvinototyisa kuti mwana uyu atisimudzira tatimubatsira, but iye wacho dai akada kubva patiri taiuya nani pano. Vakomana vekwaMurangano, ndokumbira umbosimudze munhu. Taiuya nani pano? Simudzai mwana wedu. Kuseka hedu zvatiri kuita kuuya naye pano taitakura sonanze here uyu kuuya naye pano? Gamba redu uyu ratisimudzira. Tsoka, ini ndiri kuya panemi. Taitakumbira hedu. Mandisimudza pakati pevanhu vekwaMuranganwa, ndiye baba. Ishe, ndiri kuda kutenda panemi. Kana munofamba mese, Nyararai munzi. Mese munofamba muita basa renyu, handifi kuti mambofarirwa mafarirwa maiswa panapa ba. Makambosimudzwa mudenga here mimi? Handisati. Nhasi matakura tsoka. Ah, yembe yembe yembe. Kusimudzwa nemhuri kwaMurangano nimatiyambutsa kusimudzwa mudenga umu mutumbi wakadai. Manje zvino ndangana pandaita chichemo zvebaba, dai dai kwamu kuti hamunganipiwo mukadzi. Mwamunaba. Woi. Kedana mwamunaba. Kedana mwamunaba. Keda ungododongorira vanhu. Vane. Ah. Maland Cruiser. Kufara hedu. No, tinoda kutenda. Kana ndichiseka nemi kudai, ndinenge ndichifara. Basa rangu rinorwadza, rinobhohwa, raka harina kutsarukana. Saka ndinoda kuedza kumbofarawo kuti mumboonawo kuti ndinotofarawo nechi nevanhu, uye tive neushamwari hwakanaka, nekuti pandinowengwa nepandinoitirwa utsinye pa5000 wari panapa, ndikuziva kuti panapa pane shamwari dzichandifarira 15, 20, 30. Saka ndichakupai nguva yekutaura. Imi muda kutaurawo futika? Imi muda kutaurawo futika? Aiwa, zvina mhosva. Chinhu cha alright, chinhu chandoda kutenda ndechekuti pane panda kukutendaiwo nekwaMuranganwa. Makandinzwa kuchema kwangu, makabvuma kubatanidzwa dho pakufamba kwamaiita mairohwa zvikiri zvekudonhedzai pasi. Tunzwisisa, kune vamwe wakati ngatiitei wari kunyeya kuti mazuva ayaya yanga iri strategy. Pane strategy iri mahonde inoyi yekuti vanobva vati zveshuwa ngatiite ngatiite ngatiite. Ah, inini ndichabvisa 5000, imi mibva mawarairwa mukati, ha, baba munini no uri kuya ne5000. Musi wamunee makuti hepano baba munini no wabva ati chikepe chiya chiya chinobva chati pasi bwana. But ndakasiya ndasima mbiru dzemuti wemubvamaropa kana kuti mumhangara, kanyangwe kave katetetete so kane kane mwoyo wakadini wakaoma. Ndakati wakomana, musarohwe nestrategy ibai. Mukaona uyo wachijoina wachipuruka, siyai. Isu ngatirambe tichidini chete, tichikakata, toramba tichinamata, toramba tichinamata, toramba tichinamata, toramba tichinamata, toramba tichinamata, toramba uya. Kunamata tinodaidza Eriya. Eho, ho, Eriya anga akuuya, saka ndazoti rega ndinyarare. Hanzi kana zvikaoma tinoramba tichikakata. Kubvuma kubatana kwamakaita ezvinezvi, group B manje, kutaura kwandiri kuita kunoku, imwe yakatuma shamwari dziri panapa, imwe yakatomirira kuti ione pamaYouTube kuti anga rusimudza musoro ndiani nawani nawani. Zvakati fawa zviri kumba zvinototi hawaendaka mama kanzi hamusviki pano. Ini ndikatika ramba uchikakata chinga chikomana. Ramba uchidini chese. Ramba uchikakata. Kune madzimai akasimba aibikira, waibatsira, wachipira kushaya muriwo usina sauti, usina mafuta, makatenda. Tine 3 days tiri pano, hapana guma mwamuna, hapana guma mukadzi ive kutsanya uku. Neniwo hakirosi, tiri muhakilosi. Ndida kuti vana varoorwe. Tida kuti vana varoorwe. Aiwa, tinotenda tozvako. Pamusoro ana mhai kwaMuranganwa, toda kukutendai zvamakatiita tibude panapa. Toda kukutendai ana mhai. Munoomesa kambo kenyasha. Mazvita henyu baba, mazvita henyu baba, mazvita henyu baba, ishe mazvita wariwe mazvita baba, mazvita wariwe mazvita henyu baba, mazvita henyu baba, mazvita. Asi dai ndakaenda kuchechi kagudhungostina. Pupura henyu pamapupura, mapupura pandaendai. Pamusoro voice ndo pasina ba, nhandino hangu flow. Handina hangu zvekutaura zvakawanda ba. Ndingotendawo mhuri yekwaMuranganwa yakandibatsira kuripa ngozi yakasiyiwa nababa wangu Timothy. Ndinotenda hangu mhuri yekwaMuranganwa. Pamusoro iwana baba yekwaMurangano, vana mhai yekwaMurangano, ndirubvira kumutenda ngebasa iro makabata. Dai zvaramba zvakadaro, rwendo rurefu vakunda kwaMuranganwa. Bvirai kusunga dzibate, basa richiripo. Dai mbuya Majemu kupupura kwakaita zuro, akasapupurira naye juri vana uyu mumasuro umu, tingadai tatipo vasikana, tingadai tatipo vasikana. Zvakaoma. Wabereki taurai vana chokwadi, wabereki titaurirei chokwadi, tiripo zvinozvitamira. Tise muchinjiko here pamuromo zvako? Titaurirei chokwadi vabereki, tamira mazviita henyu. Pamusoro ibwa rese riri pano, tupo hedu kutenda ndiwana mhai wana baba makabatsira basa iri rakarema. Don't forget anga asingagoni bari ega. Bambi muzorambe makadaro kuzvirereka kunana mukoma wenyu, nekuti pese panenge ari respect yaanopa na mukoma wake pamwe ndo yaita kuti waramba wakamukuta. Hamudaidzi mukoma wake kuti iwe ba, anoti mukoma bamkuru fondo humba. Dai azoramba akadaro. Kana nyaya idzi wadikani dziri mberi, ngatirambe takadini takashinga. Zvikwereti titori nazvo, asatambopedza bamabhuku. Tiri kukumbirawo kuti tirambe tiruteera bhuku. Komiti yese ndingomutenda hangu nebasa ramakabata. Mamuramba makashinga, murutisimbisa. Titori ndonda, nditori nechikwereti, asi mwoyo wangu uri mari yangu ndoda kutoipushwa isvike panei pane wamwe. Ndatenda hangu tsoka, tingomutenda neobatanidza iri dzinza iri kwamakaita. Mwari azomukomborerowo tsoka. Kana mukanzoti ndarara ndashaika, Azomuitirawo zvakanaka. munozouyawo. Ewo tingouya kana mukunda chono chedidini tsoka. Mambo mazvinzwa here mambo? Mambo mirai meso. Ah, vanhu vaMwari mirai. Ngatimboti zii tese. Pane nyaya ndisina kunzwa zvakanaka ba panapa. Nditete tete tete tete, dzokerai kuno. Amira wadzo. Ah, da kunzwa mushe. Pane pandisina kunzwa mushe ba. Hatisekuru. Dzokodza zvamataura tese. Tati mambo azvinzwewo. Pane masoko mataura pekupedzisira. Hameno ndada kunzwa kuti Aiwacho ngoma ikazonyanyorira pamba chengotsemuka kwakutsemuka kwengoma ukutoka. Ndazvizwa pa zvamataura. Zvekuti shumba aiwo. Hameno hanzi muka. Kwai muku muka muku muka. Aiwa, tsoka. Yauya ngenogwa. Kwamurangano wakunda wanenge wariyo. Wana tsoka. Ah, majaha ariyo. Wana sekuru wangu here? Wariyo, enda wazvishandira. Yauya ngeno. Hakufiwi nenzara. Saka ndatozvinzwawo panapa vanhu vamwari. Topadi. Ha, wazukuru wariko kumba, wana sekuru adi, wana sekuru fogi, wana sekuru dali. Mheno ikoko ndandonzwawo masoko acho panapa vanhu vese vazvinzwawo. Apa kwaita kupa iyi muka mukaka muka ewe. Oh, ndando mheno ndando Masoko enyu amataura. Halo, wataurawo. Masoko amataura aya akanaka chaizvo. Tine rombo rakana kuti tete wacho watori panapa wakomana unoita nezvavo. Hanzvadzi yakomana yavo iri panapa. Saka pamachinda ekwaMukotsanjera ndine ndinoita sekuti ndichaita samukuru wavo. Ndikauya ndiri samukuru wacho ndoshaya ndichiomberawo ndofunga tinorerutsirwa. Aiwa zvakanaka baba. Topuwa nemuchato. Eh, nemuchato nemuchato. Aiwa zvinotendwa baba. Chazvangoita ndechekuti tagara tine ukama. Kwana Muranganwa hakuna ana tsoka ba uku. Simudzai maoko ana simboti wariko tione. Honai. 1 2 3 1 1 2 3 4 5 6 7 wanatsoka wamwe wacho hawasi panapa baba kabanga kuma 9 10 wana simboti. Saka pandaibata basa renyu wadikani, ndainzwa mwoyo wangu kurwadziwa nekuti simboti ndeimwe chete. Vana tete wangu pawaisvimha misodzi vana wavo vasiri kuita zvakanaka, munenge muchindidzimbira mwoyo wangu. Ndosaka maiona ndaiita rudo. Nyangwe mukatarisa mutongo wemuripo wachiremba wekuperekedza pano, handiwopi watiri kupa wamwe. Handizvo. Ndikutorwadziwa kuti kune ropa redu riripi? Kana tikakana tikadini, asi sekuru ndisekuru basi. Ndikasvika hanzvadzi yangu yafa iyo, hazvina mhaka kuti muri papi, ndichitongosvika chitete anonditaurira kuti zvichiti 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 zvichiti, ndichizoudza wemumba macho. Yes. Nyangwe nyangwe mabhoi mabhoi. Mabhoi mabhoi. One way tsoka. Maita basi. Tinotenda. Kambare mawara. Ehe, musare zvakanaka wadikani. Yambiro yangu yekupedzisira, musauraye. Kubva nhasi kuenda mberi usapinzwa madhiri ekuuraya. Wanzwa information yekuuraya kwemunhu taura. Wasvika paurongo madhiri ekuuraya kwemunhu taura. Ibva mazviri. Ngatishandei todikitira torima mabhanana edu tosenza totengesa nzimbe torima zvirimwa zvedu. Mvura yakushupa ngatichinje plan. Ngatiboorese mvura yepasi itibatsire. Makomo edu akuoma akukurirwa ndizvoka. Ngatiboore zvibhorani zvepasi torima torarama. Handi ndizvo? Maita basa vazukuru vangu. Mwene zuva rakanaka. Chiendai mugadzire upairwa toni. Ndochibondora, ndochibondora tete. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora tete.